Kani kuna mbele. Hello? Hello? Hello. Makabi wenyu ndiani? Kana Charlie. Kana Charlie. Oh, ndiwo aitaurwa kunzi unogara ku Belvedere. Yani exactly mandiziva. All right. Okay, mwanangu. All right. Oh, mama, nachira ku visit Ray today, so I need your location. Uruda kuya kuno. Oh. All right. My direction. Inini ndiri kunonzi ku Epas. Epas means Epworth. Muki Epworth. All right. Yeah, ndakambokusvika. Mu Epworth chaimo. Ukangosvika pachiroundabout ipapo. Ukabvunza pa 4128. Ukangoti chete pamaijilimba Epworth yese inondiziva, Epasi yese. Epasi yese aiwa vanondiziva. Automborasika. Okay, mama. I'll be there. Okay, thank you. Akanzi Epworth. Okay. All right, mwanangu. Kupi? Ndidi vanhu vamune ndakamutaurira chale kuti roora murongo. Akundingungurudzira mazezure kwamurewa. Ndidibe. Wakana. Hapasviki. Ndombonzani kwe jili. Pinda ndiani kopinda. Ndati pinda ndiani ko. Diane! Come in! Diane! Yes. Diane, arkunga chadambura gedra. Tiri pango kadiko. Ndinosikana kakuti aneva kuoni. Koma mama mchinyepere kuti muki Epworth. Ndiani? Musikana wa Charles. Epas mati Charles atozoditumira location. Izvi zvindiri ku Epworth mama. Komuzviitire. Mama. Ngirikini? Handiti isusu takatozvarwa tiri ku Epworth. Saka inini ndakazouya hangu kunoku. Ndozvandachedza kutsanangurira kuti takazvarirwa muEpas. But mama said that took a taxi in a Epworth. And then on my way, Mother Torana Charles, I will do that. No, okay, I'm going to see you. Mama, I'm going to go to Green Town. Epworth. See the difference, Mama. Chipinda zvako kamu. Chivarageti. Asi mama mchinozo pinda mwana uchipinda uya. Asa musikufara notinda uye. Ai, chitambire mwana.